tadzoka zvakare nenhau yakaitika madeko. Nhau iyi inongova iyo yamurandakadzi Cat Family mio maititi vakaita album debut launch yavo kana kuti ndora mana kuti debut kana kuti debut ipapa handizozivi asi izvozvo zvinongova correct zvataiverenga ndokusaka nhasi ndati aiwa chiregewo ndaita sei ndiuye ndakamirira ndichirepresenta nemitsvairo inenge ichitsvaira zvayo pamwe manhenga anenge achizodonha nekuti outfit yanga yakapfekwa namurandakadzi zviro inhandi kureva nhema ini yakandikadza pandakaiona hanenge yakara kuti tikati ko chii chaitika murandakadzi mafunge murandakadzi uniqueness iyi ndeipi nokuti hatiizivi izvi zvikuitika kam regai ndoti sandatanga kuti turuturu regai ndise disclaimer yekuti vaya vanenge vajera kuti mura zvakati donzo revideo ino ndere kungoti tiri kuda ngoramba tichingota sei tichipushana nekusimudzira ndikoti aiwa chinhu chakanaka mukaka urungwi ndozvega zvandava nevideo ino zvekuzoti mune maprevious enyu namura aiwa harisiro donzo revideo rino ndoenda zvakare pakuti munhu uri kugadzira hanzu dziya dimburani regai mboti eke please eke zikuzo asi nekuti watikuvadza zvinodiziro takanga tinabhutisa bva kanga nemapepera aibhurwa mudenga kudai nhasi tina murandakadzi Cat Family mio vane mapapira ari kudzira pasi saka muda kuti tidii zvikwadi nekuti kozvinozvi tazonoteka magemenzi edu atinawo zvokwadi ndateka gemenzi rangu ini ndokuti ndikwanise kuita sei kubuda nengowani yangu chena uyezve zvakare nemapapira ari kudonha chirembera ndokunotora shinda dzose ndokunotora masikeranjine zvese nekunotsvaga ndatoita zvokutondoinda panext day kutoti ndinodambura munhenge wekuti ndiuye nawo pandokamirira iyoyo Cat Family mio apo tunawo handihwisi kuti iro ranga rakapfekwa nani namaititi zvangu akaita shezha zvaka zvichirepresenta zvaka zvichirepresenta kuti muri kufulaya mudenga here kana kuti zvaka zvichirepresenta zvikiti white and black I don't know iyo ngowani yavo yangu anayo iya apo tunawo handihwisisi futi saka tizozvi kuti tipotiudza kuti matheme achona anofamba sei nekuti tava confused edu nekuti zvibrigadier iye wachari kugaradza kuserika waza kuti uda kuramba chiya nezvibrigadier zvakasiyana asi hazvina kushata zvinozvitenda nekuti uri kuradza tarenda rake tichitenda zvakare tobva ipapo tenda zvakare pakuti kucomment section rudhende rwakadanzira kuti mio Cat Family muriko hereko koko kada hatizivo vanhu ava vakaita sei vanga vachitaurirana kumacomment section asi satanyanya kutaura futi macomments anda live stream angete veNashe TV vainda vakandoposta zvikiti zvanga zviri mutsetse kubva kune chikuru zvinda kune zvidoko zvakadero zvichiita sei zvitevedzana tata kune kwei Nashe TV yaenda sei yaenda kunoposta zvikiti zvakadero ndobva vanhu vadanzira kuti we are here mio Cat Family we are here representing and we are waiting ndobva saka ichi ndo chandanga kupostiwa chapostiwa ndobva murandakadzi wazouya vachiridza zvavo vachirepresentwa vachisupportwa zvakare neCat Family mio asi mucomment section rudhende rwadanzira kuti regalia yakapfekwa namurandakadzi iri kurepresenta vamwe vakati we are confused saka meaning yacho nichaicho handiziviwo tiitaita pwere vamwe vakati outfit boy here vamwe vakati sanitize asi uyayo Cat Family tinongoramba chingoti mio vanhu vakanyanya kutaura pamusoro pedressing chete zvokuti tinenge sekuti yakadza vanhu asi tichiri ipapo zvazvo ndakutaura overall video yese nekuti vazondochinja ndobva vamboita black ndobva vazondochinja zvakare ndobva vazoya zvakare vari ngirosi vakapfeka zvichena saka inini up to now I don't know kuti maoutfit amurandakadzi anga akamirire toenda pavanhu vanga vachiimba namaititi mukati mevideo yayo mabeka list nemabenda list nemadensa list vanhu vai vatikura mucomment section anongadanzira kuti mabeka list amaitatikura anogona singamboiti even kutamba vanga vachitamba kone musikana wanga achitamba nemutirauzi so akachiti akatamba takubadayo so otanga kutenderera mai mwana ariko kuchima ice cream lollipop kudayo ichanga chakamira kakudai saka zvava zvakanaka kuti akada kutamba kadai akada kudaiko zvakazvingoindirana futi zvinongozvitenda tozvikudza munhu akazvimirira ice cream lollipop chake ndokubva vazodana zvakare mwana wavo uya mudoko uya ndokundoimba naye pastage anonzi titi uya asi
sekuti ndena vanhu vamboita sekuti mixed feelings nekuti vangangoti nekuda kwei muri kutora uyu masiya umwe wacho vanhu vakati saka iwe unondiudza here kuti padamwa mwana uyu hauna kunzwa explanation yakawana murandakadzi kuti aiwa ini zvangu ndiri mai vanoita sei vanosapota tarenda remumwe nemumwe mwana wangu anaye nekuti mumwe anoda zvekuti zveentertainment mumwe hakahazvidada zvemabhuku kureva mumwe waya mukuru wacho unonzi Fifi uya uya zvikanzi vamwe kweiwe ungosipo here nekuda kwei kwakuda unzi wangotaura chete sei wo utangotsvaga zvinhu zviri negative pamusoro pechimwe chinhu chiri kuitika chakanaka nekuda kwei wafunga semufungiri wori isatiziwo zvikanzi ingawani vaimuti vakamuvhurira line of zvebeauty magazine inonzi chiyavo iyoyo yava vanoita yaiya iyoyo saka iwo pavasiri kusapota ndepapi plus munhu usingadi zvesocial media munhu zvakare ungori zvake quiet munhu uri unikiwo uchiita zvaanoitawo izvozvo zvendi vanhu chimusapota unoda zvemabhuku saka iwe nekuda kwei wati iye ngaendewo pastage asi zvepastage asingazvidi ndo zvazvitaura kunzi mubereki anosapota chi talenda rimwe remwana wake uye uchizirespecta kuti mwana unoda zvakati uyadi zvakati chete saka comment section koko vanhu vatombokandirana chibrigadier tobva ipapo toenda zvakare pakuti vamwe veketi family pangu vadanza kuti miyo vamwe vangu vakuzotangarawo zvokuti ndichiri kurangarira mugore riya ndakambofafaidzwa nani namaiti vachindifutuka kuti iwo ukada seukapfuka nditalent zvake waita bigger person nekuti wadanzira kuti inini still nyangwe vakangondidero zvangu I just love ye vanogona singamboiti vamwe vakananza kuti Mighty T is very talented hazvina kushata tinozvikudza zvakare vamwe vakati zviri kuitwa namaiti zvinoratidza kuti munhu uri straw munhu zvakare unorepresenta kana kuti uri kutadza mamwe madzimai vari single kuti even wakadero unokwanisa kungozvishandira ugoramba uchishanda kusvika zvaita vanhu vakadaro macomment section handisi ndanchidero vanhu ndongo vachitaura seizvozvo hazvina kushata vamwe ndokudanzira kuti maiti munhu unogona futi zvakare kuimba mazhenheriya akasiyana-siyana emasong nekuti pamuzuva ranhasi chete vabata mazhenheriya akasiyana-siyana nekuti pavakapedza kuimba nemwana wewe vakazenga vaimba dzimbo dzakasiyana-siyana dzimwe dzakaita sekuti dzavaifana kuimba kuzoti tokwazi unonga here kuya kana chichaitika ipa pandizivi asi vazoimba yega vakazoimba futi imwe yakafita nani baba zvazvo zvakanaka asi pane vanhu 2 vazoimba nani naMighty T wokutanga anova mukomana anga ane nguo chichena mukomana uyu dambudziko rake kuti handisi kuti unonzi handisi rake asi mukomana uyu unogona kuimba veduwe chakanaka mukagaurungi mukomana uyu unogona kuimba nekuti pangu atanga kutozoita inini pane vanhu vese vanoimba vaiveka pane stage inondinakidza pavanotanga kuimba handisi kuti vanenge voradzana zvishandwa here kana kuti chii chinenge chaitika ipapapa nekuti vakatanga kubata chimaizi kuti muloripopu vodai vochisimudza mudenga kuti unoiswa kuti I think panapa takuradzana zvishanga kuti iwewo gato rako kana kuti ora gato rako riri kubuda sei kubva apa ubwi riri kubuda kubva mumongo here kana kuti ubwi riri kugumira apa isati siwo ndobva chii aimba vanhu vakamupiga masita ndiwo ndati handikwanisi kutaura kuti sandiya nekuti ndotya kuti ndozomapesanisa vanhu vamwe havazozvifariri izvozvo ndobva chii vabva pepe ndobva kwazouya mumwe zvakare mukomana anga akapfeka hanzu tema mukomana anga akapfeka hanzu tema uyauya handinyazi kuvaziva asi regai ngoti ndasikazi kuti munyika yedu yeZimbabwe mune vanhu vanoimba saizvozvo veduve vanhu vaviri havaimba ndati vanhu vaviri havaimba izvozvo zvokuti zvaungachita izvozvo zvonakidza zvazvo kungoti department iroro zvangu rinenge randiti rakandiramba zvangu asi dai ndaizvigona ndainyatsa kuitira zvangu achita zvazvo ndinozoresa masongo evamwe vanhu kana kuti vanotozotanodzerwa vakatanga kuzoimbawo semaimbiro andoita saka handidi kuzokangasa zvinhu zvevanhu nekuti vanhu vanozoita sei vanozondigumbukira saka regai ngoti ndigumire ipapo pavarume vaviri akati vakomana vaviri vaenda kundoimba tobva ipapo toita zvakare pakuti zvisikana zviya zviviri vamwe vangadanza kuti vasikana vanofanira kuti pamunomboenda kumabhradha zvavo kuti vanofanira kuti famba nemachitamba vari sure nekuti vanogona vanhu ava vanga vachifarirwa nemutambiro ungati vasikana veve vamwe vakadanidzira kuti vakomana vari meridheka kuti vasi meridheka isatizivo toita takwiri vamwe vakadanzira zvakare kuti vasikana kune mumwe musikana ungane chinhu chitema vakati isu tamufarira hazvina kushata zvakangonaka zvakare kuti kana munhu uchiona chinhu chawafarira pachivhitivhiti chekuna chitv kwacho unogona kutenderwa kuzvitaurira woga wozvimiririrawo uchizvianzira maprayers ako wega hatizivo tinoita tasei tinenge tatapwere pane zvinhu zvakaita seizvo vamwe vakatanga kuzoti zvakare tinokutendai vanhu venashi nekupusha Keti family yamaita asi
asangona ngwatanza kuti atizozi kuti nguo yenge isinganyanyi kuremerera nekuti paita zvekuti tivanga singanyanyi kufamba kutamba tamba street isatizoziva papo nekuti hatisisu tanga takapfeka hanzu idzi ini nangu ndakapfeka gemenzi rangu saka hariremi riri very light ndo zvandokwanisa kutaura uye kana nguwani yangu hairemi zvakare saka handikwanisi kutaura kuti zvakazviremera kwa zvakasingaremi I cannot answer that. Tobva ipapo tienda zvakare pakuti rumwe rudhendero rwanga rudanzira kuti nekuda kwei imimi vanhu vamutaura kuti hey hatindi kunoona Cat Family asi izvozvi ndimakabvuzara kucomment section vanhu vatosvika ku6000 ukoko vanhu muchiona stay mamutaura kuti hatindi asi nhasi muripo pano zvikanzi people love their entertainment, they are loyal to their entertainment. Vanhu vangachase izvozvo saka regai ngoti ndo zvimwe zvandaita sei zvandaona kuma comment section akasiyana ndangoti regai ndise summary kuti anga akawandisa mamwe ma comments acho anenge akurepeat the same thing uye zvamwe ngodanza kuti well done murandakadzi munogona singambeiti vamwe kati kana pa stage chaipa dikura nema murandakadzi unomiramira kuti agone kuperforma ane stage presence inonakidza hazvina kushata tinozvitenda zvakare uyezve tisati ndapedza zvangu zvokupesa zvimwe zvandaona zvekuti imo munashe muya pane zvinhu zvanga zvichingochinja zvimwe zvikaita blue zvimwe zvikaita zvitsvuku zvimwe zvikaita white zvimwe zvikaita mitsara kuti ndio love zongo akamira pa love zongo atasata buruka nokuti anga chizombodayo achimira kuda fly how away anga chayo isati ziwo kuti una kuti how iye chikomana levels achitamba aripo pakati pepe ndofunga ndo pachivhineki paangari asi hakuroza kuti design yacho inge kanaka imwe chekupesa nchekuti vanhu vangobvunza kuti kondase chikomana John Cowley ari kupi ndosongoti kudase zvofura ukambetana chikomana John Cowley saka nhasi John Cowley hatizi kuti wanga aripi asi vanhu vatombomubvunza kuti John Cowley aripi satizivo zvinokuti kuindustry yawo zvofambiswa sei asi zvimwe chete izvozvo tinongoti zvakare well done murandakadzi. We wish you all the best nedebut yenyu yamaita iyo kana nedebut yenyu yamaita saka regai ngoti ndizvo zvese zvandakandaona kuzorana nazvo nhasi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.